hazvina kumira zvakanaka, hama dzadiwa. Hatcliff kwakapwanywa vakomana. Kanzuru ika meno zviri kufungira vanhu. This is Hatcliff shops pakaipa. The tuck shops at this place have been demolished due to council orders. The question on everyone's mind is the reason behind all this. Why would one destroy a source of livelihood for more than 200 families? Maybe that's fire which burned Mbare. Shame. Vapwanyirwa. Pakaipa. I mean, I don't know kuti vari kumbofungira vanhu ivava. Sure kaunorarisa vanhu nenzara kana watopwanya. Ende ndatonzwa marumazi achinzi havana kumbopa notice. Vamwewo vangochidaro kuti vari kungochita havana kupiwa notice. Vanzi vangochangori kana chatosvika chakutobhogomora. Pakashata. Amen, operation Murambatsvini ndinenge kuti chii chiri kuitika. But amen. Tichazoona kuti chii chavari kuzviitira.